Ama winners. Eh. Oh. Beni wakura. Makarwa kuti wakakosha. Mambira apita muzishana. Apita muzishana. Makambira. Panota wina. Kwati ndakavereka. Aya ntombogara. Aya ndo wangu kase kwayaka. Ya ndo yedai. Esa pasi. Chichati kana wozodawa changobvisa. But let's akati iye akatanza hasi pakuma. Yapinda mukati toni. Yamukati. Guys for the people. Aiwa, buda mukaka. Aiwa. Mukaka. Aiwa. Echo. Smart. Ada wakufara. Aiwa, buda zvakanaka. Buda zvinofadza. Ukafara. Aiwa, buda zvinofadza. Baba ndifadza papa. Branda. Aiwa. Ende pakagona pakashaswa maplanga asina kubhenda. Maplanga anenge akataka kubhenda gaizika. Chinja ndakadzidza inharo zvedu sema clients. Dakuta chokwadi. Ma clients yenharo including me. Ndakona ndakaburana nava ndichitsamwa kuti muguta iitise idanda iroro. Achiti ndinobhenda even yekira yedu inokudai yakadai. Ende vaita chokwadi because pali pangu mavapatse kutoti ndotozviona ndega zvauti pachaplaswa vane votododonya maybe kuti zvinyatsoti. Nenyaya yekuti maplanga angarege akashandiswa panapa ese. Mozviona. Ring beam out. Unozodei. Aiwa, kana mafara. Modiseva super. Baba vari kubasa kana zvakadaiso kunenge kuchita basa rinofadza vanhu. Rinonakidza vanhu kuti excellent. Aiwa, excellent vana review. Chamapigwa na MP. Manyena mira ndofunga ipapo. Manyena. Jamba ka. Muchifanira kuti mapigwa na MP. Ndapigwa na MP kuti azokuti ndikuita zvakanaka. Ende iyo. Baba vele asipinde bamunero. Adzika ngoya. Adzika rutenda kaenda. Akadzika katenda vaidaiso akatenda vaenda nodai. Ovachitarira. Achitarira sanzai wamisa. Which is good because I think under construction. Atizangu nezvaobati. Ndipo pavati chandokumbisa chite musakunzvisa. Matanda notovaka aripo nokuti makabvisa pakarembera. Pamunovaka paya ndira yesu inoremera. Ndomunozona ndira yenyu auda kutera. Because inodhebuka. Saka aya mumabvise. Aiwa tinozviziva. Vanhu vangada kutengera sekuru Beni super. Guys, munoshorera mashemarienzi. The exact mondo yandinayo guys amusikuiwisa ndiko wakufara. Wachikusatenda uroi. Munombondishungurudza asapa maita sori yakanaka. Sekuti ndaita kutomboti ningija ainditi maibuditse sekuru Beni. Ndaira WhatsApp ndatombomutumira. Anoona videos. Vakambonibvunza kuti Beni mapakunde ri pagwani. Papa nenyaya papa. Asida kutenda washi. Washi ndona asikunyatsodzwa zvakanaka nemudumbu. Alright. Pamwe tikunya kumufidha nemaveji.
pamwe zvibagiri zvavo mavhunduka magwere pamavhunduka magwere. Saka haiwa guys ndangomutenda akaita nharo kuti hakuna ringbimbinerwa zvigwishugwishu ngaparowe pose nenharo ndatotsamwa kumudhura ndakanda mudhura chaizvo akati andakabasa nazvo ringbimiyo ngaitwe yese ka1 apa ndo papa kuda kutongoita baseball pasvasva dande rakabhenda ati mukati timuona hey this thing guys come and see that come and see guys ndikufara guys ubona wateka kepotuzereni zvese kuri bhemozotukana ido after tapedza zvekubuita basa rakanaka hamozviona manje kana ndichizotsinzisezvo nonedza ndo zvatari tinesera zvokuti handidi chinhu chinoitwa shortcut ndo dambudzo rinonwana rechibuilding chandakaona kuti musei papapa mukambonongana muchiudzana chokwadi munhu zvaanobva aita anoresva basa hambozviona but ndo zvandokudira tinonesana apa pakabhenda gadzisai vaudzei vanhu chokwadi apa pakabhenda makabhendawo asi akakwaro nekunoti vanhu vanenge vachiona vari kuona vese mabhilidha maticha amwanga nemabhilidha makuru vanotozumira padhuze vonyatsokunangisa unoti hai chinhu chakakanaka sapa pakarereka pa pakadii then towana macomments kubva ipapo nokuti vari kuona mabhilidha nevasiri mabhilidha saka zvinhu isusu tofanira kungoziva kuti kachiita zvinhu chedu mana ngatingoita chinhu chiri perfect zvinhu zvatinosenzesa ngazvinyatsokuonekwa kana iri level ngainyatsokuonekwa kuti level yakapinda kana iri twaini ngaitsoonekwa kuti twaini yangu apa yakafisha zvakanaka kuitira kuti vari kuona vanoona zvinhu that's correct hapana problem utachokwadi unosazita ndodira sekuru Beni he is a perfectionist. That's what many people don't know. Saka ndichizoda kuramba ndichiti pakari ndo pandendiri I know kuti munhu wangu unomborashika pakutaura si kana pakwa the perfect job aiwa ize avadi kudambulira mozvona kuita kuti haiwa murungu azvionezvi ndo area ndinoona ine mangu mabhilidha patinoshanda pepe kuda kunzi azvione atozvione uyuyu ende ini ndiri munhu wekuti kazhinji kachoni ndinotomutsana nevanhu vabvunza kana chinhu chikaitwa chisina ndinakira dzimwe nguva ndinoshungurudzika pane pamwe pakuzototi haunawo zvaunokwanisa kuchiita kuchichinja chinhu ichocho chatobhaizika but at the end of the day mwoyo wangu uchirwadza rikuda 3 days tichiburana nechinhu ichocho vabvunza vanhu ende ndinenge ndichitaura ndinatomboregi nyange vanhu vakatsangwa but anyway guys I'm so excited panapa aiwa pavhuranda pedu pabuda zvakanaka entrance rangu panapa ndo pachange pachipindwa napo panomba mungoona apa ndo iwe handinozviona you cannot say anything my friend but echipinda napo pano you guys ndafara guys like oi madzikisa makuru moto hawanaki hanzi ende futi handafana ndichoti imba iri apa vamwe mapila mavira vanomasiyana unoona rimwe riri pazasi muri nechepamusoro akasiyana hava mapinzavataza mapila kuti aiwa mapila akainzana nerivhimi yenyabva yasikapinda kumwa mapila yakaisenzana hainachipila robuda kusvikana kuti iyo nosvika kuda rotemera pasasi akomenda anakiwa ndachitipa basa zvitipei ari kuitawo zvaukuseriko guys, for the people, when I say give us Jews, I really give us. My friend Amy. You know what the friend Amy is anyway. Chingofungira hivi. Haiti. Saka mama akutadzira kupi? Apa ndaite kusazipanga mapazi zvikizvi ndika. Yapa tadzira pamuzi. Kana uchigadzira apa ni apa. Apa tajibvisa zvipikiri. Sifanira kuti takapedza kudya. Ini takugeza mapuranga edu. Wapa mukuru wachimoto chi? Tapedza kugeza mapuranga. Takutaka kuchata. Havazvisiye pamwana mukuru. Chinokaiwa mwangoririsa rakadai so iyi rinove concrete neconcrete yamuchaisa zvabva zvabatana. Pakubvisa rikubva rakwatura. Pamunozobvisa bva rakwatura munozoona zvakakwatuka rovho saka rinotogezwa rochena. Morisana rakachena tiri harizokwaturi. Our patience pays 3 good days.
vanhu vakadai zvavo asi andogara meusvadina titomasiya akatodii amuona paimba iyo yakatopera kuvakwa pavhuranda ari kungosara aripo akadai so vozaziva kuti ngainyatsokuoma manje apa pazodi rumweri rosara riripo here pakoridho apa toisa matande apa ndovatoa kuti challenge yedu apa tichangofana kumbosiya futi rimwe puranga iro reedu asara pamangani edu isusu idziwa ari kunoko ayo ndiyo mudhara tachomaisa maseparator tasepatachitatizvinatsokuona edu ndo yese ari kusaidi tine 3 yemudhara ne 1 4 ndo yemudhara ya edu achona asara mangana edu tasara ne1 refuiro nemapisi esai saka anokwanisa kukwana kuzoisa muzasi macho here muzasi apo tasara remudhara 1 ko manje mukasari mudhara makuda kudzosera mozita sei hariite futi moisa rangu karacho tetitocheka redu handisi paripo saka muda kucheka rangu madi kutanga maita kufura nduku kwakareba kwacho kwakareba kwacho futi koda edu ive kucheka bhos kunze remudhara tinogona kuwana 1 ipasi ma3 meters kunogara imichitora angu ese mumaise muzasi mosaaa mudhara weyaya pamusoro kuitira kuti nyange angu akazosara pasi bhos mese makareba mese umoda kusara mapuranga pasi apo patakusara mapuranga pasi kumavheranda ayo tuwe patingazozivi futi apapo pachivheranda aguzvigusha pana emudhara waya tichaita challenge woti panapa pane 5 meters iyo ake mapuranga masii takatuwa ifana kupinda but haachapinda ko angu acho hapana ndopinde mumasaidi ipapachijoinisi aripo tasara ne100 feet ndorefu imichiita zvokuti pazasi pangomeka short panosara angu chibatanidza asi mudhara akatanza ndikuti mapuranga ndosaka munoti kumachengetedza sandizvozvo guys the people tipei macontracts tiuye maiona rerikbi havani vafuwa lomwezi havani unotaita titora mapuranga akanaka atomboda